Chinhoyi makapenga, munogara makateya, muri kuteya kawini. Karipa makapenga, munogara makateya, muri kuteya kawini. Chegutu makapenga, makateya, muri kuteya kawini. Zvimba makapenga, munogara makateya, muri kuteya kawini. VaChamisa makapenga, imi munogara makateya, muri kuteya kawini. Pamusoroi hama dzemuno muChinhoyi, nhasi tiri muno muGadzema. Pamusoroi machange champions ese ari pano, our members of parliament, mameya edu, makansela akasarudzwa nevanhu, our citizens councillors. Pamusoroi muridzi wenyika, muridzi weZimbabwe, mhuri yeZimbabwe, nyika yeZimbabwe, rudzi rweZimbabwe, imi macitizens, varidzi venyaya. Nhasi ndauya muno, chandawira muno handina kuuya kuzotaura chimwe chinhu, ndauya kuzokutendai. Mushoko raMwari pakaita anga ane maperembudzi vari 10, vamwe 9 havana kudzoka kuzotenda, 1 ndiye akadzoka. Jesu Kristu akati, "Uyu wadzoka uyu." Vamwe, they've been healed but they've not been made whole. Zvino kune vamwe vanoti kana vavhoterwa havadzoki. Ini ndati rega ndidzoke kuti ndizoti dhange Chinhoyi, dhange Sinoya, dhange. Uyu mucherechedzo wezvichaitika muZimbabwe itsva. MuZimbabwe itsva munhu anenge achitendwa anenge abata basa rakanaka. Munhu anovhota atorwi semuranda. Munhu anovhota ndiye mambo, mutungamirizi. Vakutikama mombe yekuronzera wakarima nzira, kwete kutarisa mugaba, kwete kudambura munyatso. Ndisati ndauya pano, ndamboona vakuru vamwe vemapurisa, veCIO. Ndasiri kuti pa kutungamirira kwedu, we are not going to bring a new CIO, a new army, a new police. Masoja edu aripo, ndimi mune yese, tiri kushanda nemi, imi muripo. Zvinochinja ndezvimwewo, maitiro neculture ndo inochinja. Muhurumende medu hakuna mupurisa anofamba netsvimbo yekurova muZimbabwe. Muhurumende medu hakuna road block inoitwa yekuvhima munhu anorarama. Muhurumende medu hakuna musoja anofamba ari murori, musoja anofamba ari mubhazi, nokuti ndiye wakatakura nyika. Mupurisa anofanira kuremekedzwa. Ndaona maticha, ndataura nemastudents epaChinhoyi, vanditaurira kuti there are about 14,000 students, only 1000 ndo vari pacampus, 13,000 vari kugara mumarokesheni. Ende ndanzwa kuti vana vapedzwa mukati imomu, kupedzwa, kupedzwa, kupedzwa. Ndapedza vana. Regai dzive nhiyo mazai haana muto. Nyaya yenhomba yokuda kukanga mazai aiwa regai dzive nhiyo. Ndaudzwa nyaya iyi yandinetsa zvikuru. Toda kuti isu muhurumende yedu iri kuuya aenda haikoni ndava kuronga kwemunhu kuronga kweZanu PF hakusi kuronga kwaMwari. God is going to allow it to happen that will govern this country. Ende ukaona vachimhanya vachiti Chamisa hapindi, Chamisa hawiti, kureva kuti ndapinda. Hatikudi, kureva kuti mandida. Ndava hautauri munhu wausingadi. Ndaona mukoma wangu mazana akambotanga achirova scarf ike zvino akurova magarments. Ndikati unoipfeka dhuku gore rino ne ndinokupfekedza dhuku. Shanduko muZimbabwe! Shanduko muZimbabwe! Shanduko muZimbabwe! Tinotenda Chinhoyi makavhota. Mavhotero amakaita ndandiudzwa nyaya yezvipatara Chinhoyi yangova building hospital hakuna kana mushonga. Ukaenda koko kungonoona nemanesi uchidzoka aiwa ka hakuna kana paracetamol. Ndaudzwa kuti kezvinozvi maretsi ari kuramba achikwira. Ndaudzwa kuti kezvinozvi matambudziko ari kuramba achiwedzera. Mvura yakuita shoma, vanhu vari kuwanda. Zvese izvo zvinokonzerwa nokuti kana musoro wakadhanganyika, makumbo anoonekwa nemanga. Manga, manga, manga. Ngatigadzirise musoro kuti makumbo asaita manga. Nyika iyi yanzwisa tsitsi. Kunyadzisa kunana South Africa kusekwa nedzimwe nyika. Vanhu vedu 5 million kuita chiseko, nyika ine zvinhu zvose. Nyika yakazara kirimu tiri kumwa mutuvi. Nyika yakazara uchi nemukaka tiri kudya mavhu nemara. Nyika yakazara nyama yakazara, gapu rakazara, vashoma ndo vakanuna muromo, vazhinji tiriwo kungotarisa nokurova maoko. Ike zvino izvi kana uri kuZanu PF, ziva kuti haisiri nyaya yepolitical party, yava nyaya yenyika. Hapachina nyaya yebata, nyaya yevanodya nevasingadyi. Vasingadyi vari kuyelo, vanodya vari kugreen. Toda kuona kuti nyika pari kuenda kusarudzo kunopedzerana nemudhara. Ndakataura ndikati game iyi ndokuparadza mudhara vhoti. Aika. Mukomana wapinda here? Ndati mukomana wapinda here? Ndakanzwa vachiti aiwa, kunozodai, masoja anoramba, vanorambiramo. Iwe ndiwe wega une masoja. Masoja ndeenyika asi ebato we. Mavo veteran ndeenyika asi ebato we. Mapurisa ndeenyika asi ebato we. CIO ndeenyika haisi yebato we. Vanhu veZimbabwe ndevenyika havasi vepati we. Kureva kuti kana mavhota nehuwandu gore rinotoda kurova newhite margin, white wash, white wash, white wash. Vari kuti inda mberi tichitevera, simudzaiwo maoko ndione chigunwe. Chigunwe cheshanduko mudenga icho. Bye bye ZANU PF, bye bye. Bye bye Uori, bye bye. Bye bye Utsotsi, bye bye. Bye bye Mhirizhonga, bye bye. Bye bye kudzvinyirira. Ngatikupei kuti makavhota paba election. Pane umwe pedzai nguva baba. Makavhota paba election. Ende makashaina. Tisina kana mari. Tisina kana t-shirt. Imi ndobva mati hatina basa nazvo. Yedu tinoivhotera chete. Thank you very much. Zvino iyi ndakanzwa vamwe vachiti aiwa Gokwe kwaBiuni eya Triple C haina kubuda zvakanaka. Vanhu varidzirwa pfuti, vanhu vanyimwa chikafu, wonorova 5000 muGokwe kaBiuni. Ah, kuzoti pamberi apa handokutaurira pakashata. Vaiti ta eh, unoita sei tichida kurova vanhu. Ndakati kumaruzevha kuya kuya musazvikanganisa. Vakati pfekai matisheti, pfekai. Vakati sumudzai chibhakera, sumudzai. Vakati uyai kumusangano, endai. Asi pane nyaya, hondo yakauya nechigunwe chakatekenya gidi. Ike zvino izvi hatichaende kuhondo nokuti hondo yakapedza basa rayo. Chakutekenya chigunwe ichi chakunotekenya vhoti. Vhoti ndopfuti itsva yaakuuya. Iyoyo ndo yatiri kunotekenya mubhokisi. Tapedza munhu, tapedza naye. Vamwe voti haiwa VaChamisa tine dambudziko tinongobirwa because ndakaona vapfana vechidiki muri kurasika ka munotaura kuti hazvina zvazvinochinja. Aiwa, dai zvisina zvazvinochinja dai vasingarovi vanhu, dai zvisina zvazvinochinja dai vasingauyi vachizama kubraiba vanhu vachikanganisa masabhuku kumaruwa. Vanoziva kuti vhoti ndo simba rako, vanoda kuti upere simba, usapera pawa. Hatipere pawa, munhu wechinoyi usapera pawa. Vamwe votadza kunzwisisa. Tavhota Bulilima takavarova, vanga vane masitsi matatu emakanzura, ndovataendako takanotora 2 tikati hatingarovi kupedza zvose, kana uchidya nemunin'ina siira zvishoma. Takavasiira 1. Ndavaisa hatina nhomba semukoma, takasiyana neuripo ike zvino zvasara. Takati haiwa, tine tichingoramba tichiita nyaya kuonekwa tiripo kuchenjedza nyamukuta kudzvara uchada kuitwe, saka hatichadi kunyanya kuvachenjedza. Takatarisa pambera 2023 takupedza nemunhu. Munhu mukuru haavigwi kamwe chete. Fambe fambe tsve, fambe fambe tsve, fambe fambe tsve, fambe fambe, pakupedzisira kwazvo munowirana nerapo Chinhoyi. Zvino hatisati tatanga, tiri kugadzira, tiri kugadzira, tiri kugadzira. Vamwe vari kufunga kuti pati yatinayo ndo yayambovapo, iya yakapera kudhara. Hakuchina MDC iya, takasiya iya. Takaona kuti yapinda napongwe, ndikati o mafunga kuti mandibira bhachi, zvikanzi e rara bvaruka. Ndikati wakavadyere wariyambutsa, kana wanditorera bhachi tsaru wandipa dzva. Ndabva kuredhi kuzvitsvuku, nguo tsvuku ndakanga ndezvengozi, ndapinda muyelo mugoridhe. Yelo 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 yelo. Vazhinji havazivi kuti yatauya nayo itsva. Zvino munozviziva kuti vazhinji vanogona kubuda muIjipiti, asi Ijipiti yoramba iri mavari. Zvaiitwa kare hazvichaitwe. Takataura tikati we are the citizen movement. Kwatiri uku chaachitsva. We are a new team. And hakuna munhu anouya nechigaro. Chigaro chekuMDC hachipinde muTriple C. Zvigaro zvichatozobva kuvanhu ndovachasarudza. Zvinoona vamwe zvigaro brigade nezuro ndaiva chakati aa aa munhu anosarudzwa because takati citizens first, citizens at the center. It's an ideological dispossession. It's a philosophical makeup. Inyaya yepromise yatiri kupa kumaZimbabweans. Tiri kuti tadzokera kuti citizen ndiye number one pazvinhu zvose. Kana tiri kunyora budget yenyika kana yekanzuro, citizen first. Kana tiri kunyora mutemo wenyika, law making, citizen first. Kana tiri kunyora policy yenyika on anything including constitution making, citizen first. Kana tiri kunoita zvose zvingada kuitwa kana kuti kungava mapriorities, candidate selection, citizen first. Kureva kuti patichasarudza MP hakuna anomhara separachuti, munhu anobva muvanhu, haasi anoda asi anodikwa. Ndimi muchatipa makanzera, ndimi muchatipa maMP amunoda, anogara nevanhu, anofamba nevanhu, anobva muvanhu, anonzwa zvido zvevanhu, anofema mweya wevanhu, anomwa mvura yevanhu, anoziva zvamunoda. Vamwe vati haa, kwatakuendako tiri kumbofamba sei? Ehe, takataura kuti chimurenga cheyellow chegoridhe iri kunzi the fourth chimurenga, chimurenga cheshanduko. Ichi hachisi chehondo nemunhu, ndechehondo nenzara, ndechehondo neurombo, ndechehondo nokushupika, ndechehondo nokushaya mukana, ndechehondo nokushaya unhu. Nyika ino ine uchi nemukaka. Chetai mukomana muone, nyika ndoigadzira, ndiri makanika wenyika. Manje manje ndetagadzira nyika. Wapinda here mukomana? Wapinda here mukomana? Wapinda riniko? Zvino ndinozviziva kwese kwandinoenda. Vamwe vanoti haa, kumadhorobha ndo kunenge kune Triple C, kumaruzevha hakuna. Ndatendera, takapinda kwese ike zvino vanga vachindivharidzira. Ndandiri kuUzumba kuMaramba, ndakashamiswa vanhu variko madira vanoita yellow vakati mudhara. Ndikati munoti mudhara nezvandakaita? Zvikanzi aiwa, uri mudhara. Chibaba. Ndikati aiwa, ndiri mukomana. Zvikanzi aiwa, kwatiri uri chibaba. Kwanzi zvatinoda isusu kunoku, isusu tichange tiri mango bhurumango, kunze rinoita green, mukati riri yellow. Ndikati inda. Zvikanzi kunoku vanotirova, hatina kumbowana independence kubva 1980. Vanhu vanonzi kuvhota hamutendedzwi, vamwe vanonzi tinokubatsirai kuvhota. Now tongogara Herbert Chitepo, Lookout Masuku, Joshua Nkomo vakamuka nhasi vanotambura kuti sei vakarwa kuti nyika isununguke, because what they fought for is one man, one vote, kuti munhu ave nekodzero dzokuvhota. Ndosaka tiri kuti isu tinokoshesa vhoti. Vamwe vanoti aa, vhoti haina simba. Vhoti ndo ine simba rose. Kana usina kunyoresa kuvhota uri ipapo, ziva kuti wasaririsa nyika kumashure. Toda kugadzira nyika yedu isusu, tinouya nerunyararo. I've said Zimbabwe way, peace is our weapon of choice. I've said Zimbabwe way, runyararo ndo mabatiro edu. Isa hatisi kuda mhirizhonga. Mbwa ine bhonzo haihukuri, inohukura zauti haina bhonzo. Takabata bhonzo renyika, takabata bhonzo renyika. Shanduko muZimbabwe, shanduko muZimbabwe. Zvino vamwe vari kubvunza. Nhai vachambisai muri kutonovhota pana 2023 apa ZEC iri zvairi VaMnangagwa vari pavara. Against all odds, we are going to win the election in 2020. Kana uchida kuona kuti tiri kunowina sei, panotamba Dynamos neHighlander, tarisa iri kubwesa. Anongomirira kuda kunotyora gumbo romumwe ziva kuti timu yakabayiwa. Imi muri kuzviona kuti payelo nepagreen ndeipi iri mberi? Pane mukoma nemukomana ndiani ari mberi? Pane umwe uya neni ndiani ari mberi? Ah, Chinhoyi yakapenga zviroere maoko. Vanhu vazobuda pano vakaoma, tinokutendai Chinhoyi. Vanhu vauya pano nohuwandu hwenyu tinokutenda. Haisi nyore, haisi election, kungouya kuzotendwa. Thank you Chinhoyi, zviroere maoko, tinokutendai. Zvino maelections ari kuuya, ndakataura ndikati veduwe takumboronga citizen movement, hatine urongwa hwatiri kuita. Vanga vajaira kakutenga vanhu kubva kumusoro, nhingi ndiye uyo president, uyo ndiye vice, votsvaga ane nyota vomutengera anoda mari. Ndovanati ndakunzwai ike zvino hakuna ane chigaro, tose takafanana. Iwapusa wapusa, chechi tinenge takabata tirimo. Ndinovatambura kuchemera timu yangu kwanzi tipe structure. Ko nhai vaMutsvangwa, munoda structure maatiri pusi here? Kana muchida uyai kamudhara ndikupei tifambe tose. Havana mawar veterans akundeye bato, ndokunonzi kupererwa. War veteran haripindi muhomwe yebato. War veteran riri pamusoro pehomwe dzemapato. Hazvigoni kuti uti muwar veteran ndeweZanu PF, muwar veteran ndewenyika. Ndozvamuchaona kuti patinopinda nyaya dzokunyeberwa vachiti tinokupai chokudya, tichingopinda within 6 months muwar veteran anofanira kuonekwa ane kodzero, ane kudya, akaguta, muri nemufaro, kurakidza kuti makarwira nyika yedu. Saka yes, tiri kunowina maelections. Vamwe vari kuti munowina sei? Takambowawina sei? Mistake yatakaita 2018 ndeyekuti takawina zvishoma. Kana mukawina mbidyana vanonochinja mafiga, asi tikawina zvomutsindo, chero gudo rinoba sei, kana munda wakakohwa pakuru unoriwana rakarimbinyuka riri munda mako. Handei tinorima pakuru tiwane gudo rakarimbinyuka. Ndoshoko randaya kuzoudza Chinhoyi. Ehe, tichada kuti masarudzo dziitwe neUnited Nations. Vamwe vanoti hazviite, dzedu dzaramba dzichiita matambudziko. Iye ndaimuudza mukoma wangu musunoyo kuti hatingaiti zvibhakera zvinongoti tarwa ndakurowa woti handina kurohwa, tarwa ndakurowa woti hatina kurwa. Saka taakuda, iwe unenge wakazvimba muromo, taakuda kuti mukoma, kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka yakudawo United Nations, because we are a member of the United Nations. Muna 1980 takaiva nethat arrangement. We want that arrangement. Ehe, pane maprocedures tiri mubishi izvo. Ndiri kutaura navo kuUnited Nations, ndiri kutaura neSADC, ndiri kutaura neAU. Plus vakunditeerera ke zvinongoona foni kuti iri kubva kuna Chamisa, vanomhanya kudaira nokuti vanoziva kuti pari kuuya uchi apa. Ndaiseka manje mukoma wangu wakuenda kushamwari dzangu muno muAfrica, zvikanzi kosei muchitaura nemukomana? Zvikanzi hakotoregerei tongotaura nevanhu vese. Zvikanzi aiwa, hamuzivi here kuda kuunza varungu? Zvikanzi varungu unovawanepi? Takaona vanhu vakamuvhotera newekuZimbabwe anga anzwa ndichitaura muchirungu muzuva ndichimuvhiringa, zvikajamisa murungu. Zvino mirai, nyika yeZimbabwe hakuna kwainoenda. Ivhu ratakatsika haritengeseki. Under the leadership of us isusu. Not even an inch is going to be lost to a foreigner. This land is ours. Isu kana tapinda kwaMutoko, vanhu vhu ravo ngaridzorerwe, migodhi yavo ngaidzorwe. Kuna naDhinde, kuna naChilonga, vanhu havafani kutorerwa pavanogara nemidzimu yavo. Makuva avo anokosha. Hatigoni kuti vanhu vabviswe pavanogara. First thing, we have to restore the people's rights patinongopinda izvi. What is independence without title deed? Even vanonzi atokubvisai kumunda, Chamisa atokubvisai kumunda, garai muti zete. Tichipinda toda kukupa title deed. Munda haufaniri kutorwa nemunhu wematongerwo enyika. ZANU kana Triple C, they have no right to take land away from you. Gara pawakagara ipapo, ivhu rako, ivhu renhaka. Nondaona mukoma aona kuti wapinda pakaipa, maelections akuuya. Tiri kuti toda United Nations, tiri kuti munhu ngaavhote paanodira, tiri kuti maresults ngaanaunzwe ipapo kurural uku papolling station, ahwina ipapo ngaanaunzwe. Ende chakatanga ndo chakachenjedza, kana hatimiriri kuti vataure, tetine vhoti yangu. Ende ini ndandiri padhuze neState House, richingopera kuverengwa ndatoamuka. Wapinda here mukomana? Onjira here murombe? Ndakazviona kuti pamwe ukapata. Ndaikura ndichinzi ushe hunonyanga dera, asi ndakaona dera rinotizwa neushe. Taakutogara takangwarira. Ike zvino izvi hakuna vhoti inobirwa. Ndakataura ndikati handidi kunonyoreswa kuvhota pachena, koenda kunovhotwa pachena, vanhu vakambena pachena, toverenga pachena, oanaunzwa, tohwina, topinda, toinauguratwa, totungamirira, topiwa uchi kwamuri pai. Basa ndiwe neni kuti tigadzire nyika ifambe zvakanaka. Makazviona habasa tina mudhara Mugabe, taatiri muinclusive, ndiri minista weICT, makanga mane munhikwi nemafoni. Isu kana matipinza munoita mbovha yemufaro, munhikwi worugare. Pasina nguva mune mazara matota mese nekunakirwa nemufaro. Opinda here mukomana? Unofunga tapuwa nyika pano kuti tapuwa mukana pano kungopinda wataura kuti mapurisa hakuna uchaita maitiro ake, zero corruption kwese kumakanzuro, makanzuro aita chioko muhomwe kana kasomething, zero corruption. Vashandi vehurumende, maitiro amaita ekudya mari semushonga wemusana, zero corruption. Vakuru vehurumende, maminista nemaMP, nyaya yokuti kana wapinda muchigaro ndopaunotanga kuita mimba, mimba yekuba, zero corruption. Ndo zvatiri kuita izvozvo. Sei vashandi vehurumende vanenge vapinda vanoita matumbu, nyika yese isina matumbu? Inyaya yokuti pane zviri kutorwa zvevarefu, zviri kudyiwa nevanenge vachitora mhepo yevanhu. We want to change that. Ipapo ndaona ndichito ndakutopedzisa zvako. Ah, ko munati gare pano? Asi Chinhoyi makapenga mani, zviro here maoko, Chinhoyi makapenga. Thank you, Jesus. Thank you. Aiwa, tinotenda. Ndaona ke zvino izvi vakafoma kamwe kapati kanonzi kwani Triple C, vakambozviita kuMDC. Tikati hamuziye, vanhu havateeri zita, vanhu vane muono wavo nezvavanoda, vanhu vanoteera chido chavo. Vakatora Harvest House, ndikati torai nemukomana wenyu Dhakaboy. Zvinoike zvino yangotarisana ma kwanzi tamutorera zvese Chamisa. Ukaona wanditorera zvese, ziva kuti wandipawo zvese, ndokuti pawanditorera paya ndakunotsvaga zvitsva. Ende ndoda kutenda Zimbabwe's. Thank you, Zimbabwe, for the support. I want to thank you wholeheartedly. You have continued to support us. You have confidence. Thank you, Chinhoyi. Thank you, Zimbabwe. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ah, ndakaona nemuregion nemuSADC AU matambirwo ataitwa. Pandanga ndiri kuuya kuya handaitambirwa saizvozvo. Ndakamboti asi zita riya rine ngozi. Ndava iri iri taakutambirwa zvemorari zvekunzi uya kuno mukomana, uya kuno mukomana. Isu tapinda musati tombonetseka. Ah, bullet train tinei tine plan yekuti munopinda sei. Vanhu voita zvitimba zvinomhanya kwete kuswera muchatendeseka transport zviri kuitwa kuswera uchiita zupuko wakanyora zupuko zupuko. Ah, no, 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 that's antiquated. Patinopinda bullet trains, patinopinda spaghetti roads, patinopinda modern infrastructure, patinopinda internet of everything, patinopinda digital platform, patinopinda birth certificate to you, patinopinda zvese online, unowana maservice ako mumba, kwete kuswera chinzi uya kuHarare utora birth certificate. That's archaic, Mr. Mnangagwa. Everything must be online. Shanduko muZimbabwe, shanduko muZimbabwe. Saka havaunza imwe Triple C manje. Ndikati chero mukaunza maTriple C 100, tine plan. Plan yedu takagara tapedza. Pacandidate yedu panenge pane chiso checandidate. Chero mukanoita sei face haugoni kunoduplicata face. Ukaisa yaMnangagwa vanhu vanogona kuti ndiye uya. Muri kunovhota here Chinhoyi? Muri kunovhota here Chinhoyi? Ndokumbira kuti vakanyoresa kuvhota ndimboona nechigunwe. Vakanyoresa kuvhota ndimboona nechigunwe. Mukomana here kana kuti mukoma? Yellow here kana kuti green? Se here kana kuti ngapinde? Rima here kana chiedza? Mufudzi anofudza nepfumo here kana anofudza netsvimbo? Goridhe here kana mavhu? Hazvirere maoko Chinhoyi. Thank you very much. Saka yes, vachazama, ndotozviziva izvozvi. Ndiri kuona kuti pana vamwe vanoda kupa mari pakati pedu. Uyai muti tapanduka, uyai muti ta, ndikati aiwa, apanduka watorasika. Wese anofamba nesu hakuna anosara kumashure. Munhu wese tinofamba pamwe chete, tonoisa change pamwe chete. Let us be united. Tosarudza utungamiri hwedu. Motsvaga kuti patiri kuuya macitizen cards ari kuuya, munhu wese ari citizen in your local areas moba part of the citizen movement. Muri kujoina here movement yenyu? Muri kujoina here movement yenyu? Ah, kune vamwe vanoti ha, aiwa, hazvizoiti. Isu we are very clear, change is going to come. Mareforms are going to be instituted. Chero akati havadi mareforms, toda kumurova, whether ane mareforms or hapana. Isu chero akasunga ruoko kumashure, tinomurova ne1. Ndava toda kutaurira kana munesu tinopinda chete. Muri kuvhota here Chinhoyiwo? Muri kuvhota here Chinhoyiwo? Ma ndakaona aiwa ari kupinda vafundisi apinda, mukoma wanga ari kuenda kwese machechi inenge asingagoni mahima ekoko fanika. Ndakaona kwawimbo mahima acho anga asingagoni, wangogutsirira musoro. Ngati ya mukoma ike zvino zvichinda munopinda yemubako mani. But chero mukaenda kuchechi ipi, mukoma, Mwari kana vati nguva yenyu yakwana, mene mene tekere mfasi. Mwari kana vati mene mene teke mfasi, nguva yakwana, ati hazvimisike. Nguva yakwana, mukoma, zororai, ndikugadzirei penjeni. Imimi motogara maakutaura kuti mari yamunoda ndeipi nemadiro amunoita whisky momwa muri paKwekwe, muchiuya muchiudza munin'ina achitungamirira ari kuno. Munoiona, munoiona muhomwe menyu, unoiona mudumbu mako, unoiona pane zvaunopfeka, unoiona pamugwagwa waunofamba, unoiona pamutengo wemaprice ari muchitoro, unoiona mushonga muchipatara. Ndopanokuudza kuti hurumende yaita. Isu patinopinda netsoko dzinonzwa kuti kwaita zvinhu, ndava dzinee dzakudyawo zvinoraswa nevanhu. Shanduko muZimbabwe, shanduko muZimbabwe. Yes, they will try to divide us, they will try to confuse, they will try to compromise others, but isusu hatisi kuzoregera vanhu vachitibira. Vision yedu iri pachena. We want a new great Zimbabwe. That is the vision. Shanduko muZimbabwe, kushandura zvose kubva kumabatiro eagriculture pane pfumvudza toisa smart agriculture. Matractor owanikwa, kwete kuti gore rino unoramba uchiti taidhiga udye. Vanhu vari kudhiga vafenda nokudhiga, iwe unoti dhiga udye. Toda kubva kupfumvudza tiende kusmart agriculture, one tractor per village. Vanhu ngavave neupenyu hwakapinduka, vanhu vamove from transforming kwese kwatiri kuenda, vanhu vane connection uno, vanhu vari ndatarisa panapa tani chairo ukaritengesa haugoni kutenga mafertilizer mabhigi matatu, hazvibude gedyero. Toda kugadzira kuti murimi azive kuti agriculture is a business. Toincreasa yield per hectare, murimi wawana mugowo wake wecotton, wetobacco, wechibage, nyika yofamba zvakanaka. Zimbabwe yedzoka pakuita the bread basket of Africa. Hazvigoneki mune mudhara uyu, zvinogoneka mune mukomana. Wapinda here mukomana? Wapinda here mukomana? Ndonza vamwe vanoti vana mapolicies, mapolicies edu ari clear. Mukati pamukana muchaona kuti tichiita sei from dealing necorruption, how to manage the economy, turn around the economy. Vamwe vanoti vachamisa, but mamusi economist ega. President haasi economist, president ane maeconomist. Timu yandinayo mushengeneni, munomwa mvura iyi tekugadzirira nyika mangwanani ngwanani. Pese pakanzi hapana basa, munhu wese anenge akanzi munhu kubasa, munhu atsvage basa, basa rotsvaga vanhu kuya kuzotorwa nemarori kuUrungwe kuti handei munotora basa kuChinhoyi, kwete kusarongeka kuti Chinhoyi, the city is expanding, no industry is expanding, no planning is being done. Ah, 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 ah. Tipei mukana tigadzire nyika. We want to build a peaceful nation, a prosperous nation, a proud nation. One nation, one vision, one people, uniting the people, dealing with our past. Zvese zvakaitwa kunana Matebeleland, Gukurahundi. Ah, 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 ah. Chikorobho chakasvibisa chiso chinopukuta. Isai chikorobho chitsva chino ichi. Tigadzire nyaya iyo. Tigadzire nyaya iyo, tigadzire. Maita basa Chinoi. Magona basa, zviroere maoko, ndinokutendai. Apart from Zimbabwe being a great country, we must be a great nation. But for us to be a great nation, panoda vision making, tova ne one vision, tova nepatriotism, tova nekumira kune simba, tobva taziva kuti vanhu vakatitorera upfumi hwedu haudzoki nekupopoterana navo, unodzoka neengagement, so that we are able to bring our people. Farirai mapurisa edu, farirai mapurisa edu ari pabasa, vari kuchengeta hurumende iyo, vari kuchengeta hurumende yavo iyo, vakamirira hurumende, nokuti hakuna usingadi hurumende tsva. Wapinda here mukomana? Wapinda here mukomana? Nokutendai, nokutendai Chinoi. May God bless you. Ngativei nerudo, ngatigarei zvakanaka, ngatibatanei. Let's have one love, let's build one nation, let's have one vision. Hatisati tatanga macampaigns, tatangouya kuzokutendai. Dange, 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 dange. Ndichipedzisawo nokutenda Mwari, nokuti hakuna anorarama pasina Jehovha. We thank God nokuti isa hatina bakatwa, utano museva, hatina bakatwa, utano hatina, tofamba na